ndetofundise Michael Chota ndiri pachirongwa Spiritual Highway. Ndakaberekerwa paZvimba ndokumusha kwangu kuti ndisvike pano ndasvitswa naJehovha vakanditi nditaure nemhuri yeZimbabwe kubudikidza neurwere uri muvanhu uyezve urwere usiri kupera. Saka Jehovha ndovandisvitsa pano akati nditaure nemhuri yeZimbabwe kuti vanofanira kusunungurwa pamurwere wavo, pamatambudziko avanawo. Ndingangoti zvinhu zvakatanga ndiri kuSouth Africa. Ndaiti pandinge ndaenda ndichida kunonamatirwa, ini zvinhu zvandandisina basa nazvo kuti ndaitoita rimwe basa. Asi zvinhu izvi ndakatanga kunzi enda kuZimbabwe. Pandinge ndaenda kunopfugama kuti ndinamatirwe, ndaingonzi enda kuZimbabwe. Iwe unofanira kunge uri kunamatira vanhu kwete kuti unamatirwe. Enda kuZimbabwe unosunungura mhuri yeZimbabwe kubva pamukurwara kwavanenge vachiita vazhinji vacho. Ndokuya kwandakaita kuno. Ndopandatanga sangano rangu nzvimbo yakataurwa. Nekuti nzvimbo yakataurwa nzvimbo yeSanyati. Ini ndakaberekerwa muno muHarare. kuSanyati ndokwandari nenawe kereke. Ndakaziva kuti ndiMwari kubudikidza naye Jehovha achitaura neni, nekuti nguva nenguva ndinotaura naJehovha vachitaura neni direct kundiudza zvekuita. Zvekuti dzimwe dzenguva ndisiri munhu aitoepa kunamata, ndaitoitawo zvimwe zvokushanda mamwe mabasa, but ndisina basa nezvokunamata, asi Mwari pane pavakataura neni ndakanzwisisa ndi Jehovha ari kutaura. Nekuti pekutanga ndisingamboite serious nazvo, asi ndakazoona zvoramba zvichidzokorodzeka. Kana pandienda kudonamatirwa zviri kuramba zvichidzokorodzeka, kunzidzokera kuZimbabwe uri mutumwa unonamatira vanhu. Ndine vahakiri vandoshanda navo vanotaura kubudikidza, ndingangoti ivo ndo vandinohakisa votaura. Dzimwe dzenguva inini ndonzwa riri izwi chero raJehovha riri kutotaura kuti ita zvakati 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 zvakati. Ndokuziva kwandakaita kuti Jehovha ari kutaura. Ndakatanga kunzwa riri izwi chero riri kutotaura, but ndaizviignora. Richitidzokera kuZimbabwe unosunungura vana veZimbabwe kubva matambudziko avanawo ekurwara. Pechipiri pacho pazvakaitika ndakange ndiri mumba ndina madhamu. Nekuti ndingangoti tese namadhamu tine calling imwe chete. Madhamu ndokwahaka vachitaura futi kuti uri kunzwa here zvandiri kutaura, teerera izwi rangu, ndikuti enda kuZimbabwe unosunungura vana veZimbabwe vari kurwara. Ndopandakatanga kuona kuti pane zviri kuitika muupenyu hwavo. Zvinoti basa ndakasiya ndisiri kuda. Ndakange ndaona kuti hapana chava kufamba futi kubasa kwacho. Dzamara ndatozouya kuno. Asi vamwe vaimbotaura pekutanga chiti ndakanoshandirwa vaingoti baba ndaona muchangosiya basa mongoenda kuZimbabwe zvamusiri kufungira. Ndo pandakatanga kuona kuti izwi raMwari riri kuita sei rokuramba richitaura mandiri kulazi kumba ndichiri kukura pane zvaiitika kwandiri. But ine nawe kuti ndisinganzwisise ndaigona kumuka ndotoenda panze. Ndiri panze paipai ndotomhanyisa kana munhu. Ndozotoita zvekutobudirwa panze nanaamai zvonzi wangochimhanyisa munhu ke wazviona. Vati but anzongochidaidzira zita remunhu. Dzimwe dzenguva ari munhu wemaraini anotogara maraini medu imomo. Wandei ndichimhanyisa iye ndotozodzokera munhu. Dziri nguva zvaiitika kana kuma10 kana kuma11 pandanchiri mudiki. Pazvaitika vakatanzi takambozudzwa kwatakambofamba kuti mwana wenyu mimi achanga achinamatira vanhu, achanga ari mutumwa. Zita ramamupa rekuti Michael uri kutaura kuti St Michael. Saka pandakazotanga kunzwa izwi richitaura neni, ndichiona futi madhamu wangu achiita zvekuhakira, ndibva ndaziva kuti ndiJehovha ari kuedza kutaura neni kuti nguva yaita sei yakwana. Chende munosunungura vanhu. Saka pandandiri kuSouth Africa yakupana vanhu vangu vakuyapamba. Dzimwe dzenguva vaita vari amai chaivo vahaka kuvanhu vauya vaya. Votanga kutaura kuti zvakadai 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 muupenyu hwako. Munhu otobvuma kuti zveshuwa dambudziko iro ndinaro. Ini ndindaitozonamatira munhu iyoyo otopora. Pamwe anga achirwara nemusana,
pamwe angachirwa nemakumbo obva atopora ipapo kwete zvokuti anozomboti kupora mangwana. Saka takaona vanhu vangu vakuita vachiuya vachiita vachibatsirwa pamba, but tiri vanhu kutaura chokwadi taizvinzvenga namadhamu tese. Hapana akanga achida basa iri, but tese taitiita zvokunzvenga, ende patengovanamatira patengovanamatira pasina kana chatinovabhadharisana kuita se, nekuti ibasa randengoti kungonamatira vanhu vachiita se vachienda ndasingazvitore serious. Pazoti fambei nguva ndopandakazonzwa izwi iri ndiri kuSouth Africa vachitidzokera kuZimbabwe endaonamatira vanhu. Ndokuya kwandakaita kuno. Ndauya kuno ndakasvikira nzvimbo inonzi Sanyati, nekuti ndakanzi uchatanga kabhizinesi imomo, ende zveshuwa ndakatanga bhizinesi ndinaro bhizinesi remagasi, ndofila magasi. Ndorandakaudzwa kuti uchaita. Ndopandakatanga kuita bhizinesi remagasi. Asi nekuti pandakasvika muno muZimbabwe ndakaona zvakutanga zvitoita sechitofurika zvitondiitira. Vandazovhura manje chechi iside iro, but pekutanga zvakaoma. Asi zvinezvi zvasununga nekuti vanhu vanenge vakuona kuti vari kuyambuka. Saka ndine mavideos andinawo ndichikasta out mademons. Zvakawanda zvekuitika. Asi ndingangoti kubva zvandakatanga vanobata mushonga vanenge vari kutosha nekuti sedrego kweroro ndoranda ndora ndiri. Saka vanotoyambuka vachiuya uku, vazhinji vakanzi siyai mushonga musabate mushonga, vakuita vachitoya pachechi pangu. Saka kuya kwari kuita manje vari kuya vanofanira kureurura bata kwavanoita kuya, vanofanira kureurura kwandiri. Saka vazhinji vakuita vachiuya nekuti tinodzorera, asi ari Jehovha ari kudzorera kwete inini, nekuti Jehovha akati muZimbabwe urombo hwangu wanyanya, ndichadzokorodza ipapo. Hanzi muZimbabwe urombo hwangu waita se wanyanya. Saka Jehovha vari kuti kana wabata iwe chaunenge wabata, ani ndiwazvitorera wega chaunenge uchishandisa ichocho. Saka pamwe ndo chinouraya vanhu ichocho, ndo chinhu chatinoti munhu akauya kuchechi kwedu takamunamatira, takaona kuti chakaiswa naningi, isusu kungobata nekuchidzorera ikoko kwaari, kuitira kuti munhu uya azouya kwatiri atendeuke, asi areurure, asiye mabasa akaipa. Saka ndingangoti so far so good ndo basa ratinaro.